extra lesson vakutotora mari kuti tivape but tisingatode maextra lesson. Pachikoro totobhadhara school fees atokwana. Pamwe chikoro chichanzi pamwe school fees ma 10,000 chichi. And then also the teacher angaida $5 per week, $2 per week. Nema ECD vakutotiswa maextra lesson. Vana vanokwanisa kutobatsirwa nesusu. Totobereka. Pachinozoitika manje vana vanozwirawo hipo yemedhemu but mukudhura manje. $10 papaningiri. Mukanyanya $10. Mwana kana maextra lesson achona hazode $10. Asi vabereki vanozozvigona here kudzidzisa vana zvavari kutumirwa nematicha izvi? Zvofana tiwanani zvinhu izvi maextra lesson. Homework extra lesson ayo ariko extra extra kakutoratidza kuti katoka mwaka extra time kekuti kauka katicho kaprivate ningiri kauka. Wasi vakubhadharisa imi kuti mukaite. Tisitobva kutogugula tikatowapa vana weka kwana. Tikatadzere kugugula kungonzi. Aiwa bati papa tikutera kuti pamari manje vanenge vakapa nyanya manyari mari apa gwalangu apa ngavachi vakachitambirisa vanhu mari iri nani ma500 something kana ma600 malesson akatanga zvikoro zvadzatokutanga zvisati patombowane chikoro maextra lesson akatuka tichaitongobva kubva kuchikoro kwake achibva kunodzidza akatotanga kutodzidza maextra lesson havachadzidze izvo ndikafanira kuti ndikangozvika kuchikoro inini handambobhadhara maextra lesson kudi isu akakasinga kwe pananga kunobhadhara mari mwezura kabva kanyora mamapeji anenge 3-4 but kaingoimbiswa tichita sei anobatsira but akadhakwa pakubhadharisa mari yavari kuti kangotera kuti mwana wangu slowland 107 manzwa ticha vake vanoona 87. Imagine kuti ticha uchisaona 87 makusenda masikatodzisa zvonga 87 aya maslowland anozokula here vantu pamaticha kutongofamba nakufamba nemunhu ari kubhadhara maextra lesson isi kubhadhara kana extra lesson ichidiwa zvanoita muklasi mavo makawanda vanhu. Imwe klasi yacho ndingataura kuchikoro chipika mutonowana 170 klasi medu mutori nani mune vana 87. Saka maextra lesson ka hana zvari kutochiitira because vakutowanza vana kuti vari popular vakawandisa muklasi. Mwana waECD akunzi abhadhara maextra lesson anenge achimboita nezveivo zvema ABC kazvo baba mai nekuridza chingoma zvatikutengesa kuti maECD kopa chigaya yeti mwana ane maticha 5 ticha ega achita kuda mari yake apedza chikoro after 12 mwene mwe ari kunoti ticha ari kuda mari yake mwe asi vabereki muri kuzviafoda here muri kuzvikwanisa here kubhadhara mari hatisi kuti kuona dai government ikapa certain mari inonzi iyi ndonobhadhara pamwana zvingameke sense kuti ingobhadhara kuchikoro kosititari kuzvigona kosi anoona tutungwa mari nema-airtime panapa ipo pakadhoreka kaprofiti kataona panapa takutokuendesa kare extra necapital yacho vari kuda here kuti uswa ipepa mari ekusonesa mabhibhi hatina mabhibhi anenge ada kufonwa tiri kuchana ni mabhibhi akabharuka kutoza kuhela mabhobeki ende vana vedu sivakoti magosi inetisisivabereki kushaa mari yekuita se yekubhadhara vana maleseni maextra lesson ndinomaonera angu semafungira angu sadunga munhu for now ari kutibatsira pavana vedu kuti bwezi kuchikoro kwachona hapana zviri kubuda ticha anenge aitochema kuti mari yangu haina painokwana saka hapana paanomboita serious saka unotopedzera ungoti iko kwaarikuita serious pachikoko rega itiendese vana ikoko saka ndokwanisa zvikuru ari kutibatsira asi dzimwe dzenguva anotorema kubhadhara kwacho kwese $3 every week chitsvaga $3 every week imari yekuti dzimwe nguva unotoishaya paunoishaiwa mwana arikutadza kuenda kuchikoro saka dzimwe dzenguva ari right dzenguva futi ari dai maticha edu isu akakwanisa kuita nebasa ravo nemazvo zvavanotarisirwa kuti vaite vachitarisirwawo futi zvavanowanawo iwo munoona chinonetsa chimwana kare tichikura taitoti ticha ndiyo munhu anotyisa ticha akasikadya matenga saka nawo ndiwo matenga isusu makapelo tichidya nyama
kuti saka vari kuomerwa saka dzimwe dzenguva toomerwawo ndikuzvona tiri kupedzera kuunderstandawo nesu vabereki kuti ticha yari kuomerwawo nekuti dzimwe dzenguva obva anzi ari kupiwa $200 ari kubhadhara rent $80 ari kuda kuita vana vake vacho kuti vadaita kuchikoro ada kuenda kuchikoro mwana vake ari kubhadhara mari ane mari ari kuuniversity ada ma1000 emari ari kubhadhara kumauniversity saka munhu simupeseni yeye ndiye ari kuda kuwana futi mari iyoyo saka anopedzisira atsvagawo means ekuti awane nacho mari handisingoti kubira munhu but ndezvekuti iwo mubereki kana wada woendesa mwana kana usinawo hauna but mubereki wese akumanikidzirwa kuisa bcause ndiko kwaane mari dzavo